nhasi ndashamisika zingaiti hanzi zva matimu aya vana Man U, vana Arsenal, vana Man City, vana Liverpool, vana Everton, vana Newcastle vana Norwich hanzi hazviko kuuk zvinhu zviya zviya. Hanzi paground chaipo chaipo hakuna matimu aya. Hanzi zvinhu zviya zviya it's like mafilms anenge achingobatanidzwa batanidzwa vanhu vachingonakirwa patv chichi. Hanzi saka hanzi on the ground chaipo chaiko there's really nothing like that. There's nothing like that on the ground. Saka anenge chinge zvimafilm zvechitongoona zvaya zvezvimabhuku zvezvakangonyorwa chingofunga kuti matimu akati bhozi zvaitonenetsa nekuti Arsenal haimbotoriwo league inda zvanzi ndatobvunza nditogara ikoko zvanzi wangu ndezvekutonyepa zvakuna zvinhu on the ground zvinoti hazvina kana muchinda wache vanotoita zvinhu zviya zviya anotonaiweye muchinda wache anonzi Man City wache anotoita zvinhu zvache zvezva ndosanyora Man City achingoisa Man City yake neliverpool zvingodidi ndosanyora Arsenal asingatombotohwini because hazvitombotori zvokuti zvitori zvechokwadi chaizvo zvitongozvidhori hakuna akatombotoinda ground kwacho vanonenge angogadzikirwa ndezvekutonyepa ndatobvunza nditogara kuchaiko chaiko hanzi hakutorina zvinhu zvakadaro izvozvo nhasi ndashamisika zvingatombotoiti